Makadisi simeli ndizvinofara zvangu kana imimi muchifara. Simeli ndauyawo kwamuri. Ndine hama yangu ine dambudziko akaenda kuchipatara kuranguwa achirwara achinzi maura wake here wanga une problem, saka akaiswa kuti nawo achiita tsvina nekuzasi hazviiti. Vanga vakamisa ura nepaside apa, saka anga achiita tsvina nepaside. Saka nguva yake yekuti aende kunogadzirwa kuti ura hwake husonaniswe mukati umu achikwanisa kuita tsvina nekuzasi yakangova yakwana. Asi kuranguwa kuya vari kuti vari kuda mari, iyo ungati mari yatoramba kubatana, saka vakamuti asadzoka kuchipatara kana asina mari. Zvino dambudziko rake ndiri kuti tumabhegi twacho ichocho tunotengwa iye haashandi, saka ichi upenyu hwaari kurarama hwakaoma. Handizivi kuti ndine foto yezvaakaita kana kuti iye ane nhamba futi ndingakwanisa here kukupai nhamba dzake mutaure naye, kana kuti nditange ndakutumirawo foto muone zvaakaita. Kuti adzokere kuranguwa anodzoserwa kuti achiita tsvina nekuzasi vari kuda mari, kana asina mari havasi kukwanisa kumubatsira. Saka kubva muna I think January February haasati ambodzokera kuchipatara nokuti vanoda mari iye mari iyoyo haasi kutomboiwana.